Adigo wari mi, raitwa Innocent. Mshandu kupiga njikare. Right, taguda kutaura nezve egg collection. Chichinos egg collection kunonga mazai muzumbo. Chekushandisa wari mi ndochakakosha. Chakaima basket kana mchinonga mazai. Why basket? Ndakaita sei. Makaisa mazai mukatum, mazai enyu hapwanyika anditika. Ini mukatarisa chinungi chine paburi anditika. Chinopinza mepo zvakanaka because zai rinoita sei? Chino chinorarama anditika. Saka na mako nonga mazai shandisa ichi ichochi. Mwononga mazai enyu, shakanaka. Saka taku itaka demonstration, tupinda mzumboredu, murimi. Oshi nonga mazai ake, mukati. Depending which is when we find me mazai anenge ane trina ane matosi ne tunge tunenge tumuzumba ndetika ati maende supermarket se akadaro ndetika saka zvamunoita mukanonga mazai enyu munotaka mama clean ndetika mopukuta nejira risina mvura because mukaisa mvura mvura inopinda mazai mogrida mazai enyu zvakanaka madiki munomaisa papoga maombe muchigrida zvakadaro depending zvimwe nguva futi ne market yenyu kuti munotengesera kupi vazhinji anokudza kuti ai ndiri kuda mazai akasangana sangana madiki nemaombe. Saa pari zvino takuchipukuta mazai edu toma grader zvakanaka coding ma size atina. Kana tichisa mazai edu mukreti ngatiite very careful. Zai rine matip mairi. Rine tip hombe yoyi ne uku kudiki. Kana saka muchisa mazai enyu mukreti. Kuya kuya kudiki anditika kuneka pointer. Tinokisa pasi anditika. Kuya kuya kune chibase chihombe kunofana kuenda mudenga. Tinozviitirei. Zai rinofema. It's a living thing anditika. Saka mukadai so mukavhara makaisa chibase chacha chihombe muchisa pasi. Munenge makuvhara mino yechi. Yezai anditika mangwana munozoona mazai enyu anotanga kukasika kuita se kuora. Saka the best way yekuisa zai redu tinoridai so torisa mukreti zvakanaka. Tiripa mazai ipapo. Vanhu vamwari munotoona kuti zvimwe nguva munogona kuwana zai rine kala ye white kana ukudze kana mazai ekudze dzechiboyi. Kala ye white tinoti isusu pane chinhu chinenge chishota zvataitara zviyazvi pa ukudzenyu kausi yamunenge rishoma. Zai ngarite golden brown color anditika ndo color ye zai rakanaka ise healthy zai rine calcium huku dzedu dzine calcium yakanaka ndo zai rinodiwa pachi pa market shell color zvekare ndogona kuita thin small inokasika kuita se kupwanyika ndo imwe sign futi yekuti calcium inenge richi inenge rishoma saka zai ngarive ri zai ririchi ri golden brown kuchengeta mazai yatinoti storage akosha makachengeta mazai enyu panzvimbo isiriyo mazai anohora anditika. Saka mazai ngatichengeteo panzvimbo iri cool anditika inotonhorera anditika isingapinde mvura isingapinde zuva rakawanda anditika kana kuti imwe yakangosanganawo munzvimbo munochengetwa zvikafu watwati zvinozoita kuti mazai enyu mangwana akasike kuora anditika. Saka muchengete mazai enyu machengete panzvimbo yakachena cool nzvimbo inopinza chimhepo mune zvakanaka.